Makadi muri yeZimbabwe aiwa kufara kusangana nechimwe chirongwa nhasi kara rimwe zuva ndofunga muri kuona nhasi ndiri kufamba naChihera Mampofu uchini nyapela tandozikipani mirangera iti uchapela ngavantu Chihera ufanana loShumba mina mfanana lawe wenu ufanana loNoni unoni ufanana lawe lami unoti udi irinika ndikona kuti Chihera Chihera original imi mese maphotocopy Chihera iwe ugamba uripo here saka namhlanje siphathele soko esichisayo okuchisayo uyazi ukuthi indaba leyana yachiwichisi chisi baby semlilweni ukuthi umufi wachindaba ichisi asinomira mushi kunzima ayo muri yeZimbabwe ndofunga muri kurangarira nyaya iya kwaNomatter chekutanga chanoda kutenda ndechekuti mufi akavigwa zvakanaka asi mukuvigwa zvakanaka kwakaita Akasiya kanyaya iri pachoto moto uri kubvira yekuti inotoda kuti imi muri yeZimbabwe modzimura moto kana kuti mobvisa moto pachoto ndizvo muri yeZimbabwe sithanda ukuwanga kakhulu ukuthi uNomatter hayi wangcatshwa kuhle into zonke zahamba kuhle noba uyakwazi ukuthi imingcwabeni njalo kube kulezinto ezihlupha but hayi khanya ngani wangcatshwa kuhle but ekubhubheni kwakhe khanya ngani wachiya kule ndaba echisa indaba eyayifuna yena esaphila indaba eyayifuna yena esadle okuchisa nechishonanzi achijigari no peace aiwa ndopepe Chihera pamunozoti Shumba vaenda notanga kuzona naMai Nini otanga kuona Mai Tino Mai John vachibudikira asi muridzi wenyaya ngaenda so muri yeZimbabwe indaba ekhona yokuthi uNomatter ekubhubheni kwakhe khanya ngani wachiya umama wakhe etshela amagama abuhlungu amagama angakwanisa ukuthi namhlanje sikhuluma ukuthi engakwanisa ukuthi edilize umuzi kamama wakhe wathi ekhuluma ukuthi etshela ubani ubaba ukuthi liyambona abantwana laba sobantwa benu so engakafi esezabhubha umama wakhe waqasa ukuthi ehluphane lomkakhe behluphana ukuthi abantwana ngaba asobami ubaba sithi abantwana asobami ngifuna ama DNA cause ntshelwe ngumntana wakhe which means yakho lakazidiri lonke so ndaba yangikhona ngikwazi ukuthi muri yeZimbabwe sizayiphatha njani sizayenza njani umama uyakhala kakhulu utheni ufuna njani funtile incedisa lizamzwela ezikhulumela ngokugcweleyo pane nyaya muri yeZimbabwe ndofunga muchiri kurangarira pepe tichivunza amai kuti ko mwana afa manga muchizviziva here ko mwana ngachitambura pekugara manga muripi imi mamai muripo ko mwana ainetseka achiti akaremerwa musiri kutaura mese chichaitika asi mai vakataura kuti aiyo mazuva iwawo munguva iyoyo tanga tisiri kuwirirana pane zvaitika ndo isusu zvakatotibata kuti chii chingabva chaita kuti mai vangosiya mwana kusvika pakufa asina kunge ataura zvaitaura asi hanzi nyaya iripo ndeyekuti mukunetsana kwavo handiri kunzi mufi paakafa ane mashoko akasiya ataura mashoko ekuti nanhasi amai havana kutogadzikana mashoko ekuti musha ukasatogadziriswa izvezvi musha unotoparara saka isusu tichangokupai amai vacho vozvitaurira vega nyaya yacho kuti chii chakaitika zvakafamba sei muri yeZimbabwe njengamalanga onke sithi don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Muri yeZimbabwe sekunetsana kwandandichita naMai Sky akachondisirawo chironda chandakukumbirawo kuvanhu muri yeZimbabwe kuti mundibatsirewo mukutukana kwataita akasvika pakundituka kuti vana vandinavo nepamuveri pandinapo hapazi pemurume wandinogara naye
Saka murume wangu akabva asvika pakutondiudza kuti munhu ari kutaura ihama yako ende ari kutaura achiti iwewe ndiwe wamuudza. Apa ina handina chandakamuudza. Saka murume akuda kuziva kuti vana ava ndevangu here. Ndisati ndati ndigare naye pasi kuti nditaure naye kuti vana ava ndevangu here, ndopaakabva asvika pakushaya. Saka ini mhuri yeZimbabwe ndakutokumbirawo kuti dai mandibatsirawo kuti ndoita sei nevana kuti murume akwanise kuziva kuti vana ava ndevaka. Ari kutonditi kuti tizive kuti vana ava ndevangu tinoenda kuma-DNA. Ini mari yekuti ndiende kuma-DNA mhuri yeZimbabwe ini handina kwandinokwanisa kuiwana. Saka ndakutokumbira rubatsiro rwokuti dai mandibatsira kuti ndikwanise kusvika nevana ava kuma-DNA. Okay mama, sezvamataura kuti Nomatter nova mwana wenyu ndizvo, ndiye Akasiya ataura zvakanzwikwa nababa kuti vana vamuinavo havasi venyu. Imimi mune chokwadi here kuti vana ava ndevababa ivavo? Ini ndine chokwadi chekuti vana ava ndevababa ivavo. Hozi handina kana kupokana nemurume wandigere naye, ndiye muridzi wevana, uye nenhumbi yandinayo ndiye muridzi wemimba iyoyo. Nekuti sezvandanzwa muda kubatsirwa mhuri yeZimbabwe kuti muwane mari ndizvo yekuita ma-DNA test. Pane zvokuti mhuri yeZimbabwe inenge yazofirira kuda kukubatsirai vozowana kuti pamwe uyu mwana uyu haasi wenyu, uyu ndowa baba chete. Zvakamira sei ipapo? Kusvika ndisvike kuti nditsvage rubatsiro, ndiri kunyatsosvika pakuti ndinyatsosvika pastage yekuti nditsvage rubatsiro. Ndiri kuziva ini nangu kuti vana ava ndevangu. Alright, saka pari zvino nemurume wenyu mukutonyanyonetsana here kana kuti ndezvekungotaurawo anozvinzwisisa sekuti munenge manetsanawo zvinowanikwa kana kuti atozvitora serious? Apa kuti ndisvike pakusvika kwamuri mhuri yeZimbabwe ndezvekuti murume ari kutoda kuziva kuti vana ava ndevangu here chokwadi, nekuti ari kutaura izvi ihama yako ende iri kuti wewe ndowakamuudza. Saka kuti ndizvirambe kuti matukana zvinondiremera, ndoda kuziva chokwadi kuti vana vandinavo ndevangu here. Saka inini mhuri yeZimbabwe rubatsiro rwandandichikumbira kwamuri nderekuti ndiri kuda kukumbira kuti mundibatsiro nemari yekuti ndiende nevana 2 kuma-DNA. Chechi 3 inhumbu yekuti ndikwanise kuenda kuma-DNA kuti murume akwanise kuchengeta vana vake zvakanaka, even nhumbu achagokwanisa kuzonditsvagira preparation, nekuti izvezvi mamirira zvakaita mhuri yeZimbabwe hazvina kumbondimirira zvakanaka. Kana mumba macho hamutori narugare izvezvi. Mhuri yeZimbabwe ngethemba lizwele lapha umama ekhuluma ukuthi hayi uNomatter ukuthi sahluphana ngani, ukhulumile wachasisa konke ukuthi ngamalanga lapho uNomatter engani uyahlupheka wayetshela umama akhe amazwi abahlungu. So la yakwazi ukuthi omama labo bathinteke enhlizweni begcine benjani, begcine labo besondele eceleni, but khanye ngani amazwi angikhona lali uzizwela ukuthi sengani sediliza umuzi, sediliza umendo kamama lo. So mama lo akucelayo mhuri yeZimbabwe ngokuthi limncedise ukuthi ekwanise ukuthi ehambe labantu abakhe lomkakhe behambe kuma-DNA test, because uthi umkakhe wathi mina ekwemali andingi, wena uyazidingela imali, lihambe sihambeni sonke kuma-DNA test. Ngiyathemba ukuthi bakhona abalenhliziyo ezinhle or laba bale zibhedlela or amasejari angakwanisa ukuthi encede umama lo phela ukuthi imuli yakhe njani ingapheli. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mangozvinzwira problem iripo ndeyekuti baba vati zvonizvo mukadzi unofanira kutsvaga wega mari nekuti izvi zvakataurwa nehama yako. At least dai zvanga zvakataurwa nemumwe munhu wekunze zviri nani, asi zvakataurwa paukama zvichireva kuti ndo nyaya yakakonzeresa kuti baba vanyanyobatikana kuti izvi zvataurwa nehama yako. Saka apa chavari kukumbira imari yekuti vatsvage ma-DNA test vaone kuti mwana uyu ndewani, ndewavo here baba kana kuti si waamai. Saka izvi zvakwamuri mhuri yeZimbabwe tongai tinzwe, asi panguva imwe chete muchivabatsira kuti mai vawane kugara pamba zvakare, nekuti zvinhu zvakaitwa nemufi apa mufi apa sisini. Dari shumba ka
achikumbira ma-DNA test ndiye ari kuda ma-DNA test saka anouya nemari yake kana asingadi kuuya which means vana ndevake ndiri kutaura zvangu nashuma not izvi inini mhuri yeZimbabwe handitaure zvakawanda handina zvakawanda zvekutaura izvi zvapachavo vari tushumba nachiyera handipindire ndiri muzukuru mhuri yeZimbabwe ngiyathemba liza tukusincedisa but lingakhohlwa phela ukusubscribe ku-Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndangoda kuti ndisvike woka musati mabva vasikana vanhu vanondi ndakafanana chera vanhu voti wakafanana noni chera voti wakafanana tando saka takafanana here isusu imi muri mafotocopy munogona photocopy inogona kudzima ka something but inini ndiri original aya ndatoda kuti ndingovataura kuti aiwa kamakataika abyangu hatina kutombofanana uye zvakaimwe nhauka yandinoda kungotaura wangu ndeyekuti ndakambotaura nyaya yeRussia neUkraine handiti zvinhu zviri kuitika uko. I think one thing that we have to accept as Zimbabweans, ngatingoregedzai kungopozana ngoti iwe wakadai tive vanhu vari constructive. Chandingade kukuzivisai ndechekuti ini handikwanise kumisa hondo yeRussia chera havakwanise. Aiwa ndiri kukanganisa Zimbabwe haikwanise kumisa hondo iri kuitika kuRussia. Nyangwe tese tikati pasi nehondo iyoyo hatiimisi. Ndo zviri kutoripo. That's the true situation on the ground. Handiti now kana zvichiitika izvo vakaburana kwavo vari kuurayana kwavo hazvina chekuita nesu. Handiti zvakafanana neChelsea ichitamba neLiverpool. Isusu tiri kunoko mwanomhanya neLiverpool mwanomhanya neChelsea mutamboka isu handikwanise kuti nhasuno kana inini ndiri weLiverpool yakurohwa neChelsea toti mutambo ngaumire. It's beyond us. Saka kuzonzwa munhu akuti neshamba amhanya netimu iyi saka zvinoreva kuti waguta masubscriber vedu wendimi varungu vedu uyezve vanhu vane mafungiro akadaroka ndo mafungiro aya handisingatarisirewo ekuti kana chihera havatarisire kuti vanhu hanzi tizai kuDrewmas Media because weDrewmas Media vafarira Ukraine kana kuti vafarira Russia. Zvine musoro izvozvo ko makadii kuti taakushedza vanhu veDrewmas Media vanhu ngavaende kuDrewmas Media because veDrewmas Media vaenda kunodonata dombo kwamatavire veDrewmas Media vaenda kunodonata chikafu kwakati muone pakanaka munoda kuona pakashata imika imi mkwani ndichashedza vaya vaimbe tiri panyaya iyo zvakare mhuri yeZimbabwe pane nhau ya kana muchiri kurangarira kune vasina kuona ndokukumbirisai munge muchitarisa vhidhiyo yakanzi Nyanga's Four-Legged Family. Kune vanofamba nemaoko mhuri iya inoda rubatsiro rwedu pari zvino. Pana baba vari kuUK vakatitumira masaga anokwana kuita 3 echibage kuti endai munovapa. Naizvozvo ndiri kudzoka futi kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune vaine chavanokwanisa angave mawheelchair chingave chikafu batsirai mhuri iyoyi. Ndofunga makazvinzwa panhau yacho zvingave zvikwambo zvingave zvii haisi mhosva yavo ivo chete vana vakazvarwa vakakura vari musituation yagara yanga iripo. Naizvozvo havana mhosva vanoda kubatsirwa vanoda chikafu vanoda kudyawo sesu. Naizvozvo ngatitsvage nepese patinogona. Izvozvi chibage chida kuendeswa hapana fuel kunyanga pasi pano kachana. Saka naizvozvo tiri kukumbira mhuri yeZimbabwe ndauchira ndaombera soko ndibatsirei. Tiri kukumbira batsirai mhuri yekunyanga chihera kampururu. Regai ndichidzokorora senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga Wow.